Yeah, reason why takaenda kwa mtodi because takaona kuti mdaranga afa, dewa afa, and as soon as dewa afa, mafans ya utakataka is for dewa, mafans ye anenga tisapota mwana wa dewa, isusu vaitunyepera madhara inyepa vakomana nchampa masalary ya 3 months mama video zvakabuda vachitunyepera vachatupa masalary but time wazoona apa madhara vari kugadzira mazita urikuona vari kugadzira mazita avona kunyepa vachitunyepera sevana vadiki tushampa maswiti tushampa mabiscuit urikuona but hatusi kuramba kuti vaiburisa maybe kana vanga vachiburisa vaiburisa vachipa bands but you know in Africa kana ndakupa iwe bendi rako ndakupa iwe handina kupa bendi rako unoziva zvinoitika muAfrica kana ndati ndamipa mari yanzi ndai munogocha ndapa bendi leader unogochera bendi handina kupa bendi ndapa bendi leader saka ndeyake kana yaya bendi ndinopa bendi leader yake then ndopawo vakomana imi mishe yaya wenu but kana washikisa kuna bendi leader what mean ndeyake saka maybe vaitupa isu tisingazive vatita maybe vachatupa maybe vaituisa momwe tisingaoni urikuona maybe vaitupa ma thousand after a week after a month tisingaoni